Taura iwe uri munhu mukuru, uri munhu akaoma musoro, uri kana ngozi bvudzira riite munhu. Ndauti ndikutaura musoro inyaya yegirazi rako rawatanga iri. Ndipo pasina girazi tichiwirirana. Tatadza kuwirirana nyaya yegirazi. Inini pandinoti inini chimwe chishandisa girazi rangu ini. Unenge uri munhu wekuti wakuda kunditaurira zvakawanda here pagirazi rangu. Oh. Aiwa usati aiwa. Zvekuti chii? Ndiri kungobvunza hangu chini. Iwewe wanditi imwa zvakanaka, hey, bata zvakanaka girazi, ita so girazi. Ngamena meno. Ndondibate sei so. Kuti rakapunzika. Ndakabata ndakati zvakanaka rakapunzika ndakabata ndakadai. Mufana wangu uri correct ini. Makorokota mwana ndinoona mune muchiri soba. Soba, iwe saka iwe wataka kuti uchamwa. Ini ana ana unyanya kudhakwa. Ndaona kuti iwe uri kuti uri kunditi iwe. Zvakandakaita nini ndiri mudhara kwauri inini. Ndikaburitsa chitupa changu ini kana driver license yangu ini ndinayo muhomwe inini. Mina ndikutaurire. Ndikutsanangurire mfana ini handisi mwana mudiki zvandini ndikutaurire. I'm not I'm not munhu wekuti nini I'm not I'm a pengelenge like what you are doing you are doing. Oh, ari kupenga ari kupenga ini. You are pretending like that. Oh. Pretending ndakuita sei? Mina ndikutaura iri. Ndikabudisa ini ndiverengero pakanzi chiya. Anenge chivharo unogona kuzotanga kuramba nezvinhu zvangu zvikakonzesa vhairi Saka nenyaya yegirazi ndorakonzesa zvinhu zvese girazi iroro rine basa regirazi. Chimwe chanyanya ndechekuti kana ndisina basa unoenda kudheni unonotora rako. Andikuti DJ aunorambidzwa kuti usamwe hwahwa usate nharo kana ndichitaura asi iwewo chimwai zvakanaka atachimwa zvakashata isusu toswera tese tichigara tese toramirana zvinhu zvidikidiki kuti jamuse kanyaya girazi sauri jamuke nenyaya yegirazi rako sanuti harisi rako iwe unotora ndarachajamuka eh, nderangu ndanotora kudheni bai mumba mangu mune magirazi akawanda usati iwe kandikutaurira ukati iwe ukati iwe ndozvandiri kuramba kuti usati iwe unotora rimwe kana rimwe unotora rimwe kana chiri chibhadhimani kandotora handizonotora rimwe ka because ndofanira kuti tofanira kumwa tofanira kuita one love Ah, ichitika but iwe hamene zvaungoita plus usade nyaya usade nyaya unge mupurisa magdi iwe hamene zvemudhiringa iye achijamuza nepagirazi rake chamagirazi arisi rake kana hanti girazi taarare girazi nderangu but shandisai aripo pane chinhu chikunetsa ndozvandotaura kana pane chinhu chikunetsa zvimwe zvacho munopira mukuru asi tikuma zvakanaka pane kuti ngoramba muchingoti iwe kana uchinetseka woramba wongoti ndinoita nharo ndinoita nharo munhu hausisi imbi vana unosvikoka asi tikuma zvakanaka panapa koma gwesha girazi rarido muchaenda kumba monotora rimwe girazi aiwa ndikadaro manje ka zvinoreva kuti tiri kupromota kuti vanhu dhakwai panapa Eka. hatisi kupromota kuti vanhu dhakwai tiri kupromota kuti sisi kana muchiteerera madhara enyu ndokunozozviita unotora rimwe girazi nenyaya yekuti chi muri kuteerera madhara enyu aya ndoda kuti muri kuteererana here izvi toda kuti tishandise kubatana panapa kana tisina kubatana panapa kana une pfungwa dzako wakutanga inini ndiri mwana mudiki saka iwe sipe warova demo nekuti anzi girazi rako aiwa aiwa zvesipe kuti se kana kana Demo. demo yekuti se girazi Demo, wabheura ko. anditange rakasvika umiro atanga kundifungisa Ndokuti peusha kwatiri kutaura, kuti iyo ndo wakuti tanga iwe kuti kutoti peusha iwe kutoti watanga kundifungisa dzimwe nhamo here ayi usati drop kupewa chii chinonzi kupeusha zvaari kuita kupeusha ikoko watanga kundifungisa dzimwe nhamo mfana unoti dzimwe nhamo dzaundifungisa dzekuti wakuda ndikupeusha nini ndikati munhu ari kugula ndandikugula demo raro waroni aiwa nyarara demo raro warai chikaradhi chikaradhi haisi haisi mhosva yekuti pote uchirwisa vanhu vese kana mumba kwenyu mune skida nditaura kuti skida kuti ndikaona aiwa mina ndikuda kutaura chokwadi anesikira ndiani ndikutaura kuti pano pana chiti mupfana Saka mukadzi ndiani? anoti inini iwe inini handina kuvhunza hangu ini shamwari yangu gorinja kana iye makidi shamwari yangu mukadhakwa mukadhakwa kana kuti iwe ungaone zvinorufunga wakupota uchinditi iwe inini ndatiwo Ah, ndikuvhunza pane zvinhu zvauri kutaura ndati wakupota unogore ripi kuiwe chimbokuita chitupa apo chise mavhiri ezvino kana kana uri mumoskeni wobva wataura ndiri mumoskeni kana uri Oh, muSouth African wobva wataura ndiri muSouth African kana uri wabva kuDRC wobva wataura ndiri kuDRC kwete kuti ukatika ndichitaura so wakunditi iwe amabvunzo imi munobva kupi munobva kupi kumusha kwedu kwaRusape. Saka inini ndiri musikeni. Ndinoda kuvhunza ndati chiri kuda kuti iwe uchitaura unonditi iwe chini. Sa- Ah, ndinoda kuvhunza tautaura Ini ndiri musikeni here? Ngatitaure chinhu Saka chimwe chete. zvinotora mamosikeni here zvauri kutaura? Ngatitaure chinhu chimwe chete. Tichitaura inini. Uri Kune- kupota- Ndinoda kuvhunza nyarara kana. Ah. Mdara chimbondipindirawo kana ndibisirawo kana riri loya kana kuti asiri munhu ari ari munhu ari ari kutanga ari Iwe ndikakutsvakira lawyer. Uri kunyanya kuforward iwe. Saka ndikakutsvakira lawyer. Ndakuvhunza aya ndinoda kuvhunza maloya ako ekuti tauri kana chavo. Ah, lawyer rangu, lawyer, maloya angu ndanani? Kana zvakutokunetsa iwe tokuda kuti maloya akupindire. Saka Ndati nditi imi here? mira kana nyarara kani. Ah. Ndatiwo kana uchinge uchitaura zvauri kutaura zve zvokutaura usapota uchinditi iwe. Ita kuti imi. Ukani iwe ungonditi iwe wani. Tese tine two maziso. Iwe Kana une kuti iwe mbiri ndane yeyi maziso. iwe. Une mbiri yeyi yekuti ndokuti ndokuti imi nini. Iwe une mbiri yeyi. Une ndiri MP kani. Oh. Eh? Beatrice constituency. Iwe wapinda gore ripi? Ndakatotanga rwendo runo saka izvo tiri kunetsa nemaMDC unoona. Saka izvo zvinhu zvese ndozvoda kuti uzive saka ukasati imika unotanga futi uri muMDC andikuona. Ah, ah, ah. Ndanga ndichiita kureada because ini ndakaenda kuchikoro too much. Saka unikototiona uchitoona Ukati inini iwe zvinoona kuti wamudhikinyire kuti wakundoona ini ndiri muMDC andiri kuona. Akati imi zvinoona kuti uri munhu anoziva ane respect asinganetsani nevanhu vachi vakuru nekuti inini ndaa munhu mukuru zvekuti ndaakutanga ndakutoona danho ndinondopedzisira ndaakutokanyana nechi nemasystems ese akangowanda nenyaya yekunyechi yegirazi raakuda kunditsvinga. Oh. Ndurangotaura chete kuti uze ini ndinganetsa newe kana kuti ini ndingakupe Saka iwe apa iwe nyaya yegrazi rako iwe kutemba zvibato. Handisi kutemba zvebato, ndikutemba kuti iwewe Eh, so- usati iwe ita kuti imi. Nekuti muri MP. Ngoni iwe ungonditi Ndiri munhu iwewe. mukuru ndinokutsura Ngoni iwe nekuti ndikakusiya uchisa pressure unopedzisira kukoka vanhu vekumba iye mudhara azondirova iye mudhara azoita ndakuroverei. Ndoda kuti udzidze nokuti uri mwana mudiki takabva wakaenda kuchikoro tichiona zvese tinoteerera kana ukarova music ukaita sei kana wadhakwa zvese mudhara akupa doro ishamwari yangu akuti imwe doro ndinoona uwe waakuti iwe wakagarakara waakuti iwe nekuti warohwa nekahala kapsi wadididi. Ndarohwa nehala caps. Aiwa katiri kuda dai wanga usiri munhu arikuda gasi unogona kungosiya kabhira rakupera bhira rakupera kasiya. Tiri kumatesa kunoti hanzi nderangu. Tirangu. Eh, Ndinaripuwa rako nemufeso wako andoti nomufeso wako. Chipedza kagirazi rangu. Girazi rako ripi? Grazi rako ripi bro? Nyarare usanopinda nyaya. Aiwa. Nai. Ndo zvandiri kutaura ndo nyaya dzatiri kutaura. Aye, uchatiramba ndikuti girazi girazi rako iwe. Rima kana kutaura kuti kana wakabva kwamuri waurota Tabva tabva unosvika tiri panapa here? kuchainda kunyanya kutsva waya dzaakutenderera amawaya akutenderera haasiri munhu. Akuchainda kuchainda isusu. Ndiri kutokutaura chokwadi. Oh, iwe kutsva matapezi ka. Isu kuchainda iwe kutsva matapezi. Matapezi. Ah, nai. Tikakuvhare girazi girazi redu. Shamwari yako here? Ah, Andone shamwari yako. Uwa mugo neshamwari yako ita shamwari dzako. Ah, nai. Nyaya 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 pere. Iwe girazi rako nderipi? Zvapenya yedu yapera iri. Saka waregerera but wamutsiura. Anofanira kutsiurwa kuti asati iwewe iwe. Vamwe dzimwe nyika hadzina hunhu mufana anenge asi muZimbabwe. Saka mufana anofanira Ausi muZimbabwe kulisa chitupa. saka mufana okumbira uregerero here kuna mudhara? Obana Akumbira regerero mufana. Anobvuma here mufana okumbira regerero? Haasi Iya ina kubvuma. nanzi anzi anzi muZimbabwe nini. Anenge asi muZimbabwe because ane nharo. Kana wabva kuAmerica usaite nharo mufana. Kana ukabva kumba une zvimachese zvakadai unoita steady mufana. Zvinhu zvese uchiteerera isusu tingakuvenge tinokuvenga une chiko ne une mota. Dai tikutoti Ndine girazi, ndine girazi. Harisi yako. Harisi nderani? Yakabatwa nani? Oh. Andikunzwa. Girazi nderangu. Wasvika riri panapa iwe tichidya zondo ndikunyepera tapsi. Andana kutora grapes ini. Wakuda kuti tsvinga tsvinga wakuda kutendera tendera. Wakuda zondo, akupa zondo ndiani? Zondo ri ndapiwa nemundari namina nantuna. Ah, iwe, ndingakupa zondo mudhara ini. zuno. Mfana uyu ka. Unobvira zondo Itsotsi rangu. uyu. Watoona mudhara wati oh, inini ka handisiyo violence yevi. Ndosaka ndiri kuona kunge wakabva zino ini. Ndiramba kutaura yangu inini uri mufana wangu ini. Asi ukunditi iwe. Ndikutaura aiwa uri nekuti uri mudiki kwandiri. Makore mangani? Nyange ukaita kana gore. Takaburitsa chako iwe. Kochakwabudisa here? Ndaburitsa kana ndambokuverengesa. Ana chaverenga. Usatembe chitupa because unogona ndo zvandiri kutibvunza. Do you remember makambobva zina apa kuti wangonetsana nani? Papi. Ndoda kubvunza yangu zino rangu rinorwadza. Wanga wanetsana nani iwe uri munin'ina wangu takakura tese kana girazi ndikakuti ndanaro mangwana ndongouya ndichiona mhomzi yako. Oh. Usada eh, usada kuti girazi rangu mhomzi yako inopinda pagirazi. Eh, kuni kwakuti kunyara kandokutora kandega. Oh. Eh. Zvandakaita izvi izvi hapana hombosvika kana kwese kuti ndinatokubata ini. Chandikuda ndechekuti mind your language. Pamba panapa pambi vanhu vatakagara panapa. Takutotanga isusu vana vadiki. Ndaona kuti uchaona kuti chiri chauri kutsvainda nchedu unopota uchiti vanhu vakuru iwe. Kutsvainda ikoko. Ndokutopenga kwacho because unenge uchifunga kuti munhu wese anogona kutaura kuti zvauri kutaura zvine respect. Ah. Eh. Tinoda kuti ugare uri mucontext mekuziva kuti uri munhu African, uri munhu mutema. Kana uri munhu mutema chiita kuti munhu uve nerespect yekuti paunoona vanhu vakuru zvandakaita ini wopota uchiti ndemudhara ah. ndokunouzirira ndakuti kuti o oh, $2 $5 inotenga nenyaya yekuti hakuti munhu mudhara unongoti munhu wese mfano kana kuti iwe aite mashoma chete ndikutaura inini makore mangani handichaziva ini panenge nama 7 years ndokuti ndikasvika pakukuti mudhara ko zvinenge zvakaipei oh. Nekuti ini andinoona ndakabata mapepa rekubhengi zvinhu zvine money money procedure asi totadza kutaura nenyaya yekuti unenge uri munhu anongoti anongopota chingotadza kurespecta nevanhu ukangoreva wangoti hanzi uyu eh, eh, email hangusi kuhanding unoona kana mhuka ngoti inayo iyoyo eh. Patine tine nzara yemari kana kuti patine tine nzara kana yechikafu asi chanoramba chekuti unditi hanzi ndikuchainda abakorovhera nokuda bhiya rangu uri munini wangu unongondipa guys ndoda kuti uchengeta rari uchengeta kuisa rangu ndokunokupa ndozviwane rangu tisatakuwirirana bhiya rangu shamwari wadi kuti redu kakubhiya redu nderako rega ita ndere yadu unonga wangopuza puza chimushini abo chimubudisa mushini tiridzi all right.